Ndingamusiye sei ndonomuonesa hora inenge kitsi iri kumaisa bhonzo muze ndoda kumutora bhonzo ndingamusiye sei ndonomuonesa hora inenge kitsi iri kumaisa bhonzo muze ndoda kumutora bhonzo ndakachiti akutorira ende ari pahiti ari kupfuura kunyange mabhijo biti. Hoyo! It's your boy Iclock, boy Mr. Authentic Zimbabwe. Nhasi ndatsikwa naJavina saka taiwa nhasi regai ndisvikire pari padheni. Ha! Komana, mutasei? Ah, safe mdara. Aiwa manakiri. Ah, manakiri. Aiwa ndanzwa ngoma. Ndaona ndariona paWhatsApp ramu rimwe group ndikati aiwa zvemukomana uyu ko chii chakuitika naTitan. Zvakabva zvatoramba kutowirirana. Aiwa, zvakatoramba. Zvakatorambisisa? Eh, zvinoda kutoramba zvichienderera kumberi. Kuramba kwacho. Ida, munotaurana za muri vanhu vakuru wani. Ah, mukanyatsonzwisisa song ika. Inotaura nezve inotaura nezvekuti zvinoda kutoramba. But chanda tandoda kutonzwisana naye. Eh. But chinhu chakazoita kuti ndisanzwisane naye. Ndakaona imwe interview yakarohwa yaakaita. Yakabuda achitaura achitaura kuti hanzi- Takamuita so. Eh, achitaura kuti hanzi hanzi achibvunzwa kuti e koyo chi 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 achitaura kuti hanzi ha tinodhakwa nezvakasiyana saka anga arikuzama kutaura kuti inini zvandanga achitaura ndaa ndakadhakwa pamwe pacho sedhiri rake zvaanga achifunga saka ndobva ndadomuonesa kuti a mukoma wangu ndakanzwa muchiti ndinodhakwa saka Alright, imimi ndoda kuti muchipindurawo side renyu because Titan patakamubvunza hanti akati hanzi nemukomana takawirirana kuti bhiti riende paline up but mukomana akuita kunge tisinowirirana ndopakazobuda mashoko ekuti hanzi tinodhakwa nezvakasiyana hanti hanzi ndakapindirana naye kupindirana naye sei iwewe makawirirana here kuti bhiti riiswe paline up ndaraona izvi zvamutaura zvinhu handinyatsozvinzwa bcause kana muchiti hanzi makawirirana here ini ndaenda kustudio ndichiti ndigadzire personal instrument handi ndikubva ndarekodha ndobva ndasoterwa nevida song yangu ini yakatobuda instrument iro isati abuda zvese ndokunga kana imi munogara muri on on pamhepo makatozoona kuti asi kudai nekudai ini instrument rake rakazotobuda before Alright. Rakazotobuda after. Alright, ndanzwa. Ko imi munodhakwa here? Handidhakwi. Ndingatoti pamwe zvinodhaka ndo zvingatodhakwa inini, zvekudhakwa inini handidhakwi. Ah, inini handidhakwi. Zvinodhaka ndo zvingatodhakwa. Aiwa, ini hangu kuside kwangu ini saGigi Boy. Ndingoti hangu team zvimwe zvinhu ndezvekudii? Zvekutaurirana musati maisa pamhepo. Manje patotanga madhisi ka. Because Titan wacho ndatomunzwa ari kuti hanzi ndakutogadzirirai chimambaira chenyu. Ah, ini zvandoziva ndezvekuti hondo dzavo Eh. Dzakafa kudhara ndonzi Jafinas. Jafinas. Yeah. Alright, sezita renyu. Jafinas. Muraya. Sezita rangu. Wakatofa kudhara ndichitoona ndoachitoona makuwa. Ndoachitoona vanhu wakatofa kudhara. Ende Alright, let's say ngoma renyu ramabudisa diss song renyu akasaripindura munonzwa sei? Akasaripindura kana kuripindura chandoda ngechekuvaonesa. Asi chandoziva ndechekuti kuzi iwo akatombundudza akati hanzi eh, zvamaita tazviona but mhinduro yenyu iri kuuya. Oh, mhinduro iri kuuya Eh, saka saka makatoimirira. aiwa, isusu mhinduro yacho takaimirira Eh? but kwazvinoperera ndini ndokuziva azvinopera umwe munhu atodonha kana kuti wadonha Alright. netimu Saka yavo saka ngoma ko yekuti zonzi hanzi Bijo Beats Bijo Beats anonatsonzwisa mamuzama kuti ipa song. Ava zvakaitika ndezvekuti Titan mamuinterviewer muchimubvunza kuti ah ko iwewe tiri kunzwa kuti wapera chichi panzvimbo yekuti isusu taisingatombodi kuti cause isusu level raTitan isusu tiri maartist ini ndiri artist eh, ndinotoziva level ramaproducer kuti ah, producer nhingi anobata producer nhingi anodai anodai ini zvandiri artist handifaniri kuzviita pamusoro kuti hanzi inini ndinorema kupfuura ana stress killer ana ana mukuru ndewe ah, anonzi anani ah, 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 Eh, tihobho maartist Eh, maartist ana akawanda, tiktan eh. kuti hey ndopfuura tiktan ndopfuura nhingi aiwa even nyangwe ndichimupfuura nyangwe ndisingamupfuura handifaniri kuzvitaura ndakazonzwa kutoti hanzi ah hanzi ningi akatombonditengesera maheadphones hazvitaurwi pamhepo haungaposti uchitaura kuti hanzi ningi producer ningi aititengesera makodi maheadphones zvinoti andozama kudodini ndozama kudozviita unga anhu anogona sterek Eh, ndichida kutomureta cheko cheko ndisikadi kutaura hangu zvejealous kana kudini jealous down ndichida kumureta haana bijo beach haatokwani Ndingatomuti level rake haasi tombo even nyangwe nana hanzi ananiko ana Joflix mm. Zvelevel rake hakwani but munhu ungoto umwe naumwe ane magonero ake umwe naumwe ane maitiro ake iye Titan wacho anotoburawo mahiti ane maburiro ake ane mabikiro ake but ha zvii zvekugona ake zvedhiri rake anogona but zvevanhu chaicho vanorova ka haasati akukwana sando zvandakada kumupindura ndichibuda mudhara ka mangoma munorowa henyu. But hapana Bijo Beats hamusati makusvika. Ko zvekuziva kuti hanzi upgrade ndakabvusa kubva ndakugarawo ku Ya, ndozvo ndakamupindura Izvi futi. haisi upgrade here? Ndakanzwa Ndakaona kunge upgrade zve. Ya, chimira ndikuudzei. Paakatoti hanzi ndakabva kuSakubva ndichiuya kuFairbridge. Zvinoreva kuti upgrade. Kudara inini ndikanzi nhasi ndabva muno maMutare handika. Handiri artist. Ndaenda kuHarare. Kana ndisikagoni kuchinja seat hazvirevi kuti ndakugona. Hazvi kuchinja nzvimbo hazvirevi kuti wakupisa. Chinopisa ndiwe. Ya, iwe ndiwe ungatomaintaina level rako kuti urambe uchipisa, urambe uchienda mberi. Ukachinja seat hazvirevi kuti wakupisa. Alright, saka imimi ndoziva kuti mune masongs amakaita naTitan. How can you say Titan haagoni iwe uri kuenda korekodha masongs kwaari? Dara amai ndikutaurire chimwe chinhu chandoda kutaura kune maartists mazhinji anozvigona. Pamwe pacho zvafanana nekuti zvamai manje izvizvi totombotira kubata amwe maproducer kuti ah nhingi kuti pamwe pacho unonge uchitoona kuti ah pamwe ndiye ari panzvimbo mai timboona kuti tidi mageto isi anozoti ah wakanyara. Taita nini madays andatanga kurekodha kustudio kwake. Nditanga kurekodha kustudio kwake. Tati tongorova pfana tisati takunyatsozivawo sichers kudai nekudai. But handisi kuti ndamudhara padhiri rangu. But unoti Titan akambondirekodha akambondirekodhesa instrument. Ndingati ngere muna 2005 instrument iro. It was 2019. Akandirekodhesa instrument yaona 2005. 2005. Achintaura kuti nganzi amukoma rhythm ritori chi tori pa line up pindai. Kana Titan anacho kumubvunza mustudio make ndai ndikapinda ka ndaibudamo ndiine masong kana 10. Munhu wekuti uya munhu asikadi kuona mari, munhu ari after money wekungoti kana akangoona kuti munhu ane mari andokutoti rova imwe song, rova imwe song. Song chayo ndaingo ndichingorekodha song kudai. Obva watongozi mirai mukoma ndobva tatomupa song. Unongorekodha song isingamasi isingadini. Instrument racho rekudhara anogona kutokuta izvi izvi kuenda kuti nhasi dai kuri kuti imimi muchikwanisa kuti munotuma kana artist asingazikani naye ongoitunga munhu akangodai nekudai kubaya mustudio make. Anotongokurekodhera obva atokoti oh haamasti kana kudini. Saka uri kuti But kana Titan ari kukupai madhemo. Titan Haasi kumaster music. Haamasti. Obva angokupai madhemo zvakadaro chisina zvichaitwa chiri chibhonzo. Hama plus haakupi time yekuti anokwanisa kumhanyisa kuti hey kudai nekudai kudai nekudai but zvedhiri rake. Saka imimi munhu wekutoti akatonoti ah mustudio let's say mustudio mune vanhu 500 kana mune vanhu 2. Iwe unokwanisa kutongozi ah song boy mudhara boy. Alright, saka imimi imimi ndiye upi producer wamuri kuti kwaMutare tikashanda nanhingi tinoenda mberi. Ndoda hangu 5 maproducer chete 5. I know wakashanda newakawanda but ukakwanisa kundipa 5 yekuti hanhingi nanhingi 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 tikakwanisa kushanda kana kuti wakaona wakakwanisa kuenda paspotlight hati Mutare tinorira. Hayi mudhara zvedhiri rangu panumber 1 mudhara ka ndinoisa ndoisa Bijo Beats. Panumber 2 ndoisa Sir Tiger. Panumber 3 ndinoisa Joe Flex. Joe Flex. Number 4. Umwe number 4 yawanonetsa. Umwe vanhu vawanonetsa. Ndikazototi hangu ana hanzi ananiko? Ana Siblich wekuyevha waya. Siblich. Kozi Haya magogo mai Ana orders. Siblich wekuyevha waya hawana pressure maningi kana yekuti ndakatomboenda kustudio, ndakatomboenda kustudio wake but tongoti papasina zvikwanisiro zvekuti unyatsoqualify kupinda mustudio mako uzo vanhu vakupisawo plus vanhu vakagadzira zita kudhara haa mastudio akaita makambani saka kuti wozonyatsodaidai zvigeto izvi pamwe pacho zvazvidi Zvinetsa. zvazvinetsa but havanhu vekuti vanokwanisa kushandika navo. Asi wandambotaura ndo vanhu chaivo chaivo kuti tingakwanisa isa palaini apo dzemageto isu tinokwanisa kushanda navo. Alright, vari Tinotoda. vari 4 iwawo. Iwo wawo. Alright. Ko pama-artists makamboita macollabs Macollabs takaita. naani asina godo. Munoti pama-artist endakashanda nawo so far kana kuti wandisati ndashanda nawo I wish kushanda nanhingi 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 kana kuti nhingi ndashanda naye but mashandiro edu kana kuti nhingi une pride toda futi ane pride mobva maataura pamberi pechi pewanhu kuti kana hunhu hwavo wakashata abva agadzirisa handiti ndoda 3 maartist. Ai ndingangoti hangu first time ndisati ndakutomboketa sichas kuti chichazoridzwa here paredhiyo kana kuti ndichazosenderwa here song yangu newhatsapp newanhu. Ndakatanga kuita naicloud keyboy song yainzi 28 macalendar and handizivi kuti ndakamaapproacha sei ndiye akati ndatombomuudza kuti ah mudhara ndaitombokuona chichichi akatoti hamufana uya anombondiitira jealous chichichi ndikaita song akakwanisa kuipusha Oita muzwa next next song collab yandakaita inini ndikati first time yacho ndakapinda mustudio maSir Tiger haichatauri kuti ndakaendeswa naye but ndakaendeswa kustudio kwaSir Tiger munhu akandiendesa taenda kustudio kwaSir Tiger vandarova song yainzi Bamtikirita next Umweni futi. Next day yacho randakaendako Yeah. Ndakatongoita zvokungozoona Setiger, angandimborova song, but Setiger munhu wekuti level randakafungidzira kuti munhu angandichi Unganditi Ndaimborowa uyatite song. song. Ndikarova song naye zvisina kuti akandibhadharisa kana Ah, kudini. large up Setiger. Saka, Setiger ndiri kuona kuti munhu anhu ese andiri interview akati large up Setiger. munhu andorespecta kutodaro, kutoti kana kuti even nyange ndisina mari, ndiine mari yekombi chete, ndikangosangana naye ka, ndingatomupa kuti, "Ah, mudaro, tenga anything nemari yekombi," because haana jealous. Vanhu ndakasangana vanhu, iye munhu iye haana jealous. Alright. Alright, tochimbomira ipapo. Ko kuma artist etingati, ah, uyu ngaachinje hunhu? Maartist? Ndoda hangu two, ah, because ndikati three anonga awandisa. Ah, maartist atingatoti achinje hunhu, ndingatoti Mad Vibe. Mad Vibe anofanira kuchinja hunhu. Mad Vibe uchiri kwaMutare. Tombodai kwaMutare. EkwaMutare? Murudaro sekuti wakapinda beat renyu. Aiwa, pasina nyaya yekuti beat redu. Aiwa, anofanira kuchinja hunhu. Ndikuda ekwaMutare hangu. EkwaMutare. EkuHarare tichazovabata pamberi apo. Ah, ekwaMutare mazhinji handidi kunyanyotaura nemazita, but chandoda kungotaura ndechekuti maartist emuno maMutare, kunotaura pafair, ini handisi kuzvindogona, but dai zvaimboitwa kuti tokwanisa kusangana tichinyatsotaura nevakomana kuti, "Ah, vakomana, onai kudai nekudai." Vamwe wacho wachazoona vhidhiyo iyi wachazodzoreka, but zviri kuita maartist emaMutare ndezvekuti hausi kukwanisa munhu haasi kukwanisa kuimba zvelevel rake, kana handingati zvelevel rake, kana kuti zvake iye. Munhu anokwanisa kuteedzera pattern nemunhu. Mazhinji wacho yangu chisilent killer, silent killer, mukada Ngwere kuzviteera. Dzangongwere dzese. Dzangongwere. Ini ndakatomboenda kuDiamond FM mumwe day, ndaenda kuDiamond FM, ndakatonzwa munhu akutoita kunga silent killer, munhu arikudini. Ah, zvinhu hazvitinakidzi, but ngatizamewo kuimba chi zvinoenderana nesusu, dhanzo iende mberi. That's why muchiona dhanzo yemaMutare hakuna kwairi kuenda, hakuna munhu anonyatsopinda nepattern rake, zvotodaro. Even nyange ukapinda nepattern nemunhu wacho, chipindawo chidini? Uchigona. Uchigona zvakaita ana Luko, wakapinda nemapattern ana Sauro, but vanhu vakapinda zvekudai vanga vachiriko zvamai manje, wari wachiri kuita zvinhu zvawakapinda. Vaimbokudzosera mumashure. Vadai vachiriko. Saka izvi zvawasisiko. Haizvi zvawasiko mudaro, saka pafair hawasisiko, hatisi zoti wakaenda kupi. Aiwa, nechiwinda. Handiti? Aiwa, hatisi zoti wakaenda kupi, zvototi tine rimwe ngoma riri kuuya randakatogadzira wakomana iwachobvunza ana Luke, ana Diamond Kid. Ndaingonzwa kuti hanzi Diamond Kid akunzi King Diamond, zvakazodini, takatogadzira chidovaudza. Luko, Diamond Kid nanumwe. Naumwe ainzi hanzi Spike T, takatongowanza kudhara vanhu iwawo, maiza izvi. Saka muri kuti Luko, Spike T, Diamond Kid wapera. Ah, zviri zvekupera, vanhu vakomana vakapera, zvisiri zvokuti hanzi tiri kuvatuka kana kudini. Ndiri kutsvaga Luko, ndiri kutsvaga Wakapera. Diamond Kid, ndiri kutsvaga futi ndiani, Spike T. Mongondiisiro namba dzavo mucomment section. Aiwa, Kuna varuziva wakapera. kwavari. Vakomana vakapera. Ndo chete wamuruziva wakapera. Zvinhu zvandaida kutombo, chinhu chahwani chandaida kuti, ndaida kuti kana dai vanga vari madzibaba John, dai ndaikwanisa kuvaona, kana kuti ndaikwanisa kuzosangana navo, ndaidozovabvunza kuti, "Ndara kuchigwani wakomana?" Kozi wakomana ndakumisira kungowanzwa Big Joe. Big Joe wakangotodii kana kuzombowanzwa, ndaida kuzombobvunza kuti, "Kogwani ndara?" Big Joe yakatidii here mudhara? Handina kana zvamai manje, chinhu yandinonzwa rumbonzo Big Joe, but inini madays inini sanda kutorekodha inika wakomana iwa, inini mangoma takamatanga kudhara, but takanonoka kupinda mustudio. Taitonzwa ana Diamond Kid, taitovanzwa masong aimba nana umwe wacho mufesi futi apera, anonzi hanzi andikati apera fesi. Ndakangonzwa hangu song yake one yakafita naDiamond Kid yekunzi hanzi "Shungu dzemwoyo wangu", hanzi Ndaida kuenda ikoko. Ikoko kwakaenda vamwe. Anonzi Mavhenda Boss. Fesi tangogumisira tangowanzwa ipapo kana uzombowanzwa. Timu repamotomoto. Ya, takangogumisira Ariko wanzwa. large up Mavhenda. Mutsamba muri kuizwa here? Tangogumisira wanzwa. Muri kuizwa here? But chishuwo chedu isusu ka, tinotoshuwira kutoti sevanhu vemaMutare tikasimudzirawo music yedu iendewo mberi, tonyatsotonziko. Namai manje inini ndinotoda kuti zvegore rino iri vanhu vanofanira kutoziva kuti aiwa, kuna Jafinas. Jafinas Rusu Vibes chamai, vanofanira kutoziziya kuti aiwa, mukomana ariko. Aiwa, ndatenda. Vanofanira kutoziziya. Aiwa. But manje zviri kuitika hazvisi kutifadza, hazvisi kutombotinakidza. Aiwa, ndatenda. Tikatarisa chaivo kumaladies, ndingangoti ndakangoona musikana anonzi Sindiso ere, ndo andakatongoona atombori action zvamai manje, hamene kuti arikuda kusvikawo kupi, ari kushingirira ere kuti tonini, but handisi kunyatsozvionerwa. Haindikatoti zvamai manje pamwe pamwe, ha, handingati hangu ndini ndega ndiri muresi, but vamwe vangu havasi serious. Aiwa, ndatenda. Wakabudisa mangoma wauri kubudisa ka, unongozoti ngoma iri hapana nezviripo. Saka tofanodini sevanhu vekwaMutare kuti music iende paspotlight? I know iwe kuti au hapana paunodopinda muresi uri one, unodawo kuti Jafinas aende mberi, Attraction aendewo mberi. nhinga ariro kuitira kuti paite competition, paite impact yekuti Mutare irire. Saka tofanira kuita sei kuti Mutare idini irire? First chinhu mudhara, kana wafunga kupinda nepattern remunhu, kana wafunga kukopera pattern remunhu, rikopere zvine zvine musindo. Kwete zvekuti wakutoti uri kutedzera silent killer, wakutoti ndichiti ndikazoti hakuna zvazobatsira, hazvina zvazotibatsira. Even kana ana Luko chaiko chaiko, tofanira kutora mufananidzo kuna Luko kuti mukaona madays akapinda nemapattern achirova mwana wamambo ndimambo, hakuna munhu asina kunakirwa nevibe. Vibe iro ndakatonzwa kana wamwe vanhu vasitomborova mamutare wakanakirwa nevibe iro. Haunyepi. Ya, ndo zvinhu zvatinoda, kwete zvekuti zvibatsire vamwe. Ini handidi kutaura nevanhu nemazita, but vanhu vatikutoona ai zvaari kuita mufacebook hazvizondinakira. Alright, aibo Javinas, makaroora here? Ah, idzo nyaya dzekuroora ngatimbodzisiya. Ndara panapa tinobvunza zvese zvese. Ah, zvinoita ndezvekuti mani mudharaunga zvekunzi hanzi wakaroora here kana kuti une bhebhi here? Ah, panext round togona kuzi, asi handifungi zvinogona kutotaurika sometimes zvemazuva. Ah, ini ndobvunza zvese. Tatosangana, inini handinzvingi mubvunzo. Makaroora here, mudhara? Ah, mudhara. Chii chinotyisa kutaura kuti handina? Hazvityisi, but Saka unokona ndikumbirawo kungoudzwa kuti Jafinazi mujaha here? Kune mabhebhi ari wakaroora, but kana muchimuda, handiti? Ah, Ndizvozvo, hazvirambidzwi. Unotaura kuti zviri sei, Jafinazi akaroora here? Ah, Jafina zvavo zvekuroora ka. Ah, wachada kuzoroora. Alright. Asi Asi bhebhi riripo apa? Ah, mudhara, mubvunzo wamakubvunza muhombe. O, pane mabhebhi? Ah, unoti mabhebhi, asi mubvunzo wenyu muhombe. Ah, dai maudarika muhombe. Aiwa, thank you for watching, team.